Muri yeZimbabwe makadiko kumati mana kwamuri ikokoko isusu aiwa tiri kungodzifambira sekuziya kwenyu aiwa takapuwa zvitupa zvemakuhwa. Nasuno ndauya ndisingatore nguva yenyu ndauya ndizokupai update yekugokwe yatiti uyo akashaya akavigwa asina mapatsi ari mwana ane makore matatu ekuberekwa akaurayiwa zvinopisa tsitsi zviri kufungidzirwa kuti zvakaitwa mushure mekunge zvarongwa nevanhu vari mukati memhuri yekwakaberekwa mudzimai kana kuti maititi ndomafungidzirwa azviri kuitwa iwayaya. Iye zvinezvi pane audio yapoya. Audio iyoyoyo ndeye mumhuri mavo ivo mhuri yekwazvarwa amaititi. Tinonzwa muaudio yandoda kunge ndichikupai baba mudiki munin'ina wababa vamaititi vakaguna vachitaura nemunin'ina wamaititi anonzi Yekudzi Kaguna vachinyatsomubvunzisisa pamwe chete nanambuya vakanga varipo izvi zvakaitika mazuva akanga achiri kutotsvagwa mwana. Inotanga vachitaura kuti iye zvinoti ave pedu tega, uyai titaurirane chokwadi kuti tizive kuti kana tichikuvanza tokuvanza, kana tichikudzivirira tokudzivirira, asi kana tangoona kuti hauna rimwe chete nesu une rekuvarume vako, aiwa tichangokurega uchienda mumaoko emapurisa. Saka regai titange nekunzwa baba mudiki vakaguna vachitaura nedare rekumba kwavo. Tambotaura kuti tamboita panguva yatapesana tiri kuNhantande saka taanchizama kuonesana tukatambosara tiri pachedu chedu vanhu vese vanga vari papa vanga vari vanhu vepalaini kana pasina mumwe watingati mutorwa. Saka taachimbokurukura nemwana wedu zvichinyatsoona kuti mastatement ari kutaurwa kubva pakutanga kusvika parizvino kuona sekuti pakuona kuona sekuti mwana wedu ane zvaari kuita sekuti ari kuvanza kufungidzira yendo ane zvatechiona. Saka chachimboda kuti nokuti techimutarisawo nerimwe rutivi kuti iye anonyanya kuzemberana kwakawanikwa. Saka tikati seiwo uri kunyanya kuzemberana nevanhu wezi ikoko ndokwatiri kuda kutsvaga information kuti tizive chii chakaitika. Saka iye ane zvaamboti taurei zvimwe futi zvatange tisingazivi kubva panyaya yese zvasiri kubuda. Saka tiri pakutsvaga kuti isusu iye ngaambotaura chokwadi chezvakaitika, kana aigona kutaura chokwadi, kana iye asipo munyaya kana tikodzera kuti asunungurwe achasunungura asi akasataura chokwadi ini nepfungwa dzangu ndiri baba vake ndakusvikawo pakusarenda mapurisa kuti aya mapurisa shandai basa renyu musati shandise. Imimi kambigonawo kutora iyoyi mhuri inonzea nemwana torai mumbonoita zvamunoita navo, but mangwana asazochema achiti vana baba vakandisaidira. Toda kuti iye kana paine nzira yekuti ataure chokwadi chakaitika asunungurwe, tiwane nzira futi yekutiwo nesuwo timukumbirire padare rinenge riri pano kuti mwana wetu tingamuvanze sei pane zvakaitika mushure mekunge ataura zvakaitika. Handizivi baba pakutsanangura kwandiri kuita kana tiri pamwe chete. Aiwa tiri pamwe chete. Saka ndo zvatambokurukura, saka tazopedzisira tati pavanhu vanga vari uko vanga vakati wandei, kana vari chimwe chokwadi hachibudi pavanhu vakawanda. Regai tizomirira titi madzibaba kana vadzoka tounganawo vashoma kuti munhu imwe nyaya inobvumika pavanhu vashoma totangira ipapo. Saka ndofunga pari zvinhu zvatiri, handizivi pane vanga varipo kuti pane zvandasirira here. Saka tindangopinde munyaya toda kuti iye adzokorore
ataure samabvunzira ataita chamubvunza futi umuripo iye achidzokorera ataura ndozi mubvunzo watotanga mubvunza ndokuti iwo pawakaenda uchiti wakaenda kugogo wakasiya mwana bhozi pataachinyanya cherechedza ndokuti iwewe waizoenda sei wonzi wasiya mwana aina gogo manheru acho iwayo kuri kunzi mwana akarara nagogo wake uyanga achichema arara namainini vake vana vatoparadzanisiwa kureva kuti isu tanga achifungidzira kuti mwana akatorwa manheru kwete Makuseni nekuti totarisa Makuseni acho Maingoni pachawo ndopamba pari kunzi ndopakaenda Severweni padhuze dhuze zvokuti nemaziso unongotoona kuti munhu uyu ari kupinda pamba pamwe ndiani saka muma 2 minutes waya chero Maingoni ari kuti na 6 pavaya kumba kwangu 6 pane mwana anenge akamuka zvokunzi aisirwa chikafu pavhurani pese pauti kupatsvaga kuona kuti zvinhu hazvina kuitika na 6 izvi zvinhu zvakatoitika usiku uyezve uyo ari kuti akamuka na 4 achiyambuka rwizi achiuya kuti kuno achifambira mota saka tiri kuona sekuti iye anogona aiziva zviri kuda kusara zvichiitika mumashure munguva kuiteerera itsananguro kwataifamba kuti dzaiti chii pavangona aitoziva kuti kune zvichasara zvichiitika mumashure asi zvinofanira kuitika ndisipo pese vakuti akasvika saka isusu iye azotsanangura kuti kuvanhu vakasvika pamba panguva iyi mwana zvisati zvaitika izvi ndevapi ndobva ataura vana bamunini vakasvika pamba saka parinzi pane umwe aivepo mbotsanangura kuti vanhu vakauya ndevanani. Ndiko kutaura kwa baba Tichaona Kaguna vachikurukurawo aiwa nemhuri yavo vachive mutikiti wemufamily vachida kuedza kutsvaga chokwadi. Iye zvino izvi regai tinzwe iye Kudzi amainini vatiti vachipindura baba mudiki vavo pamubvunzo wavakanga vabvunza. Pamusoro ivona baba ndinoda kutaura ndichitangira pakusiya kwandakaita mwana kusvikira nekuzouya kwakaita vana bamini. Ndichitangira pakuti kusiya mwana kwandakaita iri kutaura chokwadi dai mwana ndakauya naye but ndakatoti kuna mama titi ndoita sei ndoenda naye vakati aiwa mangwana ndikumukira kwa Severe maUnisi saka mwana ndodini ndomuka kusiya ndoenda naye times amoenda kune kuchiri kwakadi kwakasviba saka indomuka mangwana kusiya ndoenda nemwana. For sure vana vanga vakarara vese tiri panze vakarara pamasa ndibva kana muchienda naye kuseni no problem. For sure vana vanga vakarara vese ivo vakasimudza mwana titi vakapinda naye mumba mavanodini manovata ndakatarisa ndikatosimuka ivo vari mumba mavo ndikati ndaenda ndikatosiya wangu inini akarara panze ndikabuda ndikadini ndikaenda. For sure ndikasiya mwana ndikarara kumba kwangu ndikamuka kuseni zveshongo past 4 ndida kubata basi rofura pana 5 ndikapinda murodhi ndikauya kunoku ndibva ndaenda kugokwe takasvika apa tikaona zveshongo zigwa kazara tikamira kusvika mvura yaserera ndikaenda kugokwe. But inini chinowo nyaya kundibata ndechekuti ndasvika kugokwe ndakafonera kuma1 kuti mwana asi kuonekwa but mwana ashayikwa kuseni. Munhu akandifonera havasi vanhu vandakasira mwana kana kuti vakandisira police ko yekuratidza kuti kune zvaitika havana kumbondifonera kana ndisira police ko. Ndakafonirwa namadzibaba Gordon ndivakaita zvekundifonera mai junior muripi ndikandaenda kugokwe zvatukuwa so kunzi mwana wa mama akasigwa asi kuonekwa ishuwa here ndikati aiwa handachandi kuziva ndaenda kugokwe ndipo takatokumbira foni ndikafona back mama kumba kuri sei ndipo vakandudza zvisho kuti mwana haasi kudi kuonekwa. Mwana haasi kuonekwa chichaitika ndandisina airtime ndandakumbira foni ndibva vati mwana ndamusiya jika sadza nchiti ndinomudza happy ave vasare nevana ndibva foni yandandakumbira yapera airtime kutaura chokwadi. Chipiri ichocho ndadzoka kugokwe chiri chipiri vanhu vakauya pamba ndivana bamunini vangu ukauya bamunini pati nabandila
nevamwe vaiti Tsano handivazivi Tsano ivavo vaiti kwai munin'ina waTsano kuna vatete vakaroorwa kumapo saka vaiti munin'ina wemurume wani wavo ina handimuziva asati ndambomuona sinzi ndakatongomuonawo daily iroro ndakazomuona mangwana chitatu asi vachiti vakauya vese ari manheru nekuti vakasvika indarara ndio vanhu vakasvika pamba ivavo ndo pandogumira kuziva. Saka ininiwo pandinoitawo question mark ndepekuti sei mai ndakati ndikuda kuenda nemwana vakanditi mwana ndoenda naye mangwana ndikuenda kwaSeri mai Eunice. After izvozvo mwana ashayikwa ini havana kundisirawo please call kana kundifonera kuti vandiudze kuti mai Junior tashaya mwana indakazoita zvekufonerwawo nemumwe munhu ivo vasina kundiudza. Saka inini hangu kutaura chokwadi panyaya yemwana handina chandoziva. Mai ngavandisunungure vataure kwavakaisa mwana ina handina chandoziva panyaya yemwana handina. Asi pakungofungidzirawo semunhu nemagariro amaita pamba penyu neunhu hwevanhu vamunogara navo ivana bamini haunawo fungidziro here pfungwa dzako manje kungofungidzira kuti mwana wangu anofanira pamwe pane zvaakaitwa zvokungofungidzirawo semunhu anorarama nevanhu vaanoziva munhu wavo. Ini ndinofungidzira kuti mwana uyu anofita akaitwa chidhiri nekuti iniwo ndoita question mark kuti sei mwana akati ashayikwa ivo vakauya. Saka ndinotofungidzira kuti pamwe pane dhiri rakadini rakarongwa ipfungwawo dzangu dzandinenge ndichifunga. Asi inini hangu chandochema ndechekuti inini maika ngavataure kwavakaisa mwana vandisunungure. Nokuti handiti vanzwa kuti wenyu mwana akanga avete panze handiti aiswa mumba vari mumba ndo vakazoona mwana ari panze usiku vakatora uyu vakaisa mumba. Akatora mwana wenyu akazorara panze. Inini ndichibuda mama vakasimudza mwana ushu wokushayikwa vakapinda naye mumba indiri panze ivo vachiradzika uyu mumba vaine malovu vaivemba mavo kutaura chokwadi. Ndikatoti ndaenda uyu anga akarara pamhasa panze ndikaima. Saka mai nini vanoti vakazobuda panze vakaona wangu akarara panze vatora mwana wangu waive usiku zveshuwa ndakabva kuma9 ndichienda kunovata vakanorara nani naye zveshuwa. Mai nini vakatofungidza kuti ndaenda nemwana nekuti ndandati mwana ndoita sei ndoenda naye zvekuti vakato zvekutoti mwana akarara pamba havana kumbozviziva nekuti indandati ndoenda nemwana. Mai vakati aiwa mwana uyu ndikuenda kwaSeveri mai Eunice mangwana ndoenda nani naye. Mwana nguva yese aimborara nani? Mwana nguva yese anorara neni kana ndiripo. Akatanga kuti anorara nagogo. Mushure monge ndati ndikuda kudi ava vakatorwa mwana akatorwa akaisa kumba kwandiri kwasati amborara iwazvi shama azi ndobva vavhare vamwene vakavhara vakaloka nekunze imefanira kuti mitaure nyaya yakachitaura vakalokera mwana ai zvazvava zvakuseni zvindandisipo zvazvakutaurwa ndandisipo murora akazomuka kuseni akaona akalokera murora anoti kuseni akamuka iye haana kumuka anoti vamwene vakamuka vakapinda mumba vakaloka dho ivo vakabuda vakaenda vazodzoka ndopa vakamsvika vachivhura dho vachiti mwana wandasiya pa muna kumuona here izvozvo ndaita zvekuwa handizvizivi ndandisipo zvazvazva mangwana kuseni mwana adini koipapo pakauya ana bamnini usiku saka vana bamnini vakarara uyu mukuridzi womukadzi akarara ngaripo handizvo muri ani iri mande musi washayikwa mwana vakarara we mumba maone nemukadzi wavo vana bandira indakazoona chipiri chashayikwa mwana manheru ndisingazivi kana ivo vakauya mande chipiri chocho vaivepo here masikati indandaenda ndakaona amanheru echipiri mwana atoshayikwa amanheru echipiri mukobhuyu zvikuru uyu makamuona mazuva mangani uyu handimuzivi ndakatomuona day iroro ndopandakamuona handisati ndambomuona sinzi ndakaroorwa ndakatoguma kumuona ipapo vamuona kahwani ndobva ashayikwa handauzombomona achitopamuona mungamuzive izvozvo munhu mutema aine chibhodhi mbichana asi munhu murefu zita rake handirizive angoya semienzi akarara pai akarara mumba nabanibati imomo mumba vakarara uku kwangu kwe
ivo pamwene zvavaiti vari kumugochiyo pamaini vakazokumuyera ndiye Kudzi Kaguna achitaurawo zvaanofungidzira abvunzwa naBaba Kaguna kuti iwewe unofungidzira kuti chii chakanyatseitika musi iwoyo. Aiwa, haana kuda kurova imbwa akaviga mupinyi, akataura kuti aiwa amai ngavataure zvavakaita kumwana apa pari pachavo. Vekunze tingangonongedzera nezvigunwe, asi ivo pache zvavo mumhuri vari kutanga kunongedzerana zvisati zvapinda vamwe vanhu mukati, kana mapurisa kana maCID, asi ivo pache zvavo vari kutaurirana kuti aiwa amai vanoziva zvavakaita mwana. Regai tinzwo ivo amai vachitaurawo zvekare kuti ndezvipi zvakaitika musi iwoyu. Vanotaura muchidimbu. Mwana ndakamusiya pamba. Ndibva ndamusiya achidya sadza. Pandaenda pamba pemusikana uyu pamusoro pegoma. Ndangosvika ndichingomusa vatete vacho ndibva ndatodzokera. Chibva ndasvika ndikamwana asipo. Ndibva ndatresa kuti ndione kuti ndakamusiya akapfeka mapushi, asina kupfeka mapushi, saka mapushi ndakaona pamba pasi. Chibva ndatresa nechipamba. Ndava mberi uku ndakuda kusana ndasvika kuchibhora ndipo ndakaona kapushi. Ndibva ndangokateverawo. Kakudarika pamagadheni apa. Ndinozoona kuti kakapinda mumugwisa handina kukaona. Ndibva ndazodzokera futi ndibva ndaona kamuka kudzokera futi kakadai. Mukafungidzira ndiye? Ndakangofungidzira. Pandakazoti kumatyurufu ndasvika apa ndibva ndaona vamwe vakadzi tauya panapa kuma 8. Asi kamwana kana imbe yakadai takaona kakamira pasviki padongo peda. Saka mukadini mukapinda kudongokera mukamushaya? Kudongo takamutsvaga tikamushaya. Saka kuti ndangofunga kuti pamwe akadzokera akapinda mugwisi. Kusekuru vaiti kwaive kuna muroora airongedza, ndiwo wamakasiyira ishuwa? Muroora angarumba handina kumuona. Asi aivepo zvake. Aripi iye wamakasiya ari mwana? Ari kumba. Handatombomudza ndasiya mwana. Naye haana kumuona? Ndakatongobuda ndikata sezvo ndagara ndichimbomusemba ndikainingomhanya pamunda. Asi mimi muri kufungira kuti mwana angava akawira murwizi here kana kuti ari musango akatetereka zvake? Ndakangoti ndapanda mbotresa kapusha. Ndakangoti pamwe kudaya kandasina kudzokera pamwe akasikwa. Asi pandakazodzokera kundova vamwe kuti tamuona kuma 8 ndandatotresa kapusha. Ndatozodzoka ndoti mwananga akati handina kumuona. Ndasina kumuona. Aiwa, takaenda pakashaika banguru. Opa ndakati sezvo ndichienda kunhamwa yochidi chisara naye. Sezvo uchida kuenda kugokwe, udiwa uya naye. Uchidi uchienda kugokwe. Vanzi oraiti mama. Opa akaenda naye. Akatoenda. Ino akandisiya ndisati ndakuda kugeza. Aenda naye. Takatosara takageza tikaenda kunhamwa kwahundo. Takanovatapo takadzoka mangwana. Tadzoka mangwana ndakamuudza kuti ndadzoka ndauya. Anzi oraiti mama. Mwana ndodii ndouya naye ndichienda kugokwe. Oraiti. Saka mandiye aida kuenda nakuzoenda. Ndaipapo kwaita ndaitwa naye kumunda tosakura naye achitotamba newake. Ano zuro kusera zuro akuenda kugokwe. Akatoya ndikudai ndiye anenge akatanga kuenda. Ndokuti akati achipedza kuwa mvura ndipo payakazara. Yazara akati handida kuuya naye. Saka mama wakati aiwa iwe uchidii chimusiya ndiri kuda kuyambukako. Ndoenda navo ndonovapa pamunda. Ngango ndo zvandoziva. Mama wanga nemwana ndevake? Vamwene vake.
kana zviri zvamunoziva tenda kuziva kuti pakazobva akazodini akazonzi vamuona mumunda zvafamba sei ndopatada kuti tiene kaumbo kadiki. Aiwa, ndo update yanda ndakakubatirai pano paSly Media TV yenyaya yatiri kuti ichiri kuenderera mberi yemwana anonzi Titi ari mwana wekwaNdlovu, mwana waEdson uyo akaurayiwa zvinopisa tsitsi zvezvamuri kuona pamupikicha pa, akazoonekwa asina mapatsi akafanana neruoko nechitsitsino, maprivate parts akatorwa, uropi wakatorwa. Unomboda kufunga kuti munhu anenge achiita izvozvizvi anenge achinzwa sei? Munhu anobereka here? Munhu anoita vana here? Munhu anotori nevana here? Kana achiita mwana womumwe munhu bhucha nekuda kwemari, izvozvo zvinotiratidza kuti pane vamwe vanhu vasingafaniri kunge vachigara pakati pevanhu. Tiri kunamata nekutenda kuti mapurisa achaitawo basa ravo mukutsvaga nekuferefeta kuti mhundi yakauraya Titi kana kuti tawana nyasha Ndlovu igone kunge ichibatwa, igopinda mujere, igogarako kwemakore akawanda, nokuti munhu akadai hafanira kunge achigara pakati pevanhu, kuti kana munhu ajaira zvekuuraya haazomira. Kunyange former president vaMugabe vaiti zvaanenge atanga haaizviregera. Ndo zvakafanana nemhundi iyoyi, nekuti pamwe mhundi iyoyi hakazi kekutanga ichizviita. Mambo Chisina vakazvitaura kuti muno mugokwe taneta nekuvanhu vari kungourayiwa asi pasina anosungwa. Asi vakataura zvakare kuti chinorwadza mugokwe ndechekuti vanhu vese vari kubatwa vachizivikanwa vaine umbowo hwokuti aya mabhinya, havanogare mujeri, havagare, havavharirwe. Hatisi kuziva kuti mushonga here kana kuti pane huori huri kuitika mujustice system, hatisi kuziva. Aiwa, rine manyanga hariputirwe, mhosva hairove. Tichange tichizvinzwa mukufamba kwenguva iyoyi yatiri tichiri takubuda muzhizha kudai zvekuti pane zvakaitwawo nasekuru vakauya kuzogadzira paguva remwana, vakamuviga nebanga nemishonga yakagadzirwa. Pane here achapenga kana kuti vachatanga kubayana mumhuri mavo? Nekuti hatina kuudzwa chimisikidzo chekuti banga rakaisirwei mukati meguva. Asi sokufunga kwangu wose mutori wenhau ndikokuti banga iri ndo richarwiswa vanhu vakauraya nemuridzi akasirwa banga muguva anove tawana nyasha. Gore rino tichawana mbavha kana Mwari vatendera. Rembai muchisubscribe paSly Media TV kuti musapotse nyaya dzakafanana naidzodzi. Gore rino tiri kudzifambira. Ini ndini Sylvester Tapfumana, isimbi yebasa.